Kuronga takanga tangoronga vamwe vachiti "Ii, dambudziko ratasangana naro panapa. Dambudziko rei? Kumhuri. Ehe, rei? Eh. Uyu Eh. akanga anogara kuno kuHarare. Akanga achitifona achiti ndiri kudzipwa, ndiri kuona chinyoka. Kwakuya mukomana waanoteedzera ane chinhu chinofamba. Mwana wake aiti ndiri kuona nyoka, uchitoona kunge kuti ndiyo chidai meno. Zvitaurike, vamwe vachimakastika zvake kamutizunza anogadzika anogara pasina chabuda. Saka matambudziko acho ini ono time yekurwarawo. Ini ndaitoona pandakatanga kudzipwa ini, ndanga ndatanga kunzwa kuti ndakadzipwa kudai. Kubva ndatoona shamwari dzangu ini ndinonzwa kudzipwa. Panguva yatinofunga zvinhu zviri spiritual takangoti pamwe kurwara, pandatoti ande kupharmacy kwataenda kupharmacy. Zvikanzi onai doctor namapharmacist aya ati kungokurapi. Kwabva ndaonekwa zvanzi matonsils. Kwabva ndadzoka kumba. Ndapiwa mishonga yacho ndakatenga. Ndakaita 1 week no change. Ndakaita vhiki. Vhiki rimwe chete. Ndobva ndashamwari dzangu aimi handiri mbotsvaga vanobatsira vataenda kumuprofita kwatakaenda. Ndobva asvika. Tasvika, tasvika mhepo yakahaka pandiri here. Hanzi akatoda kumuuraya zvakawanda zvakataurwa. Vachitenga ambuya vangu ini. Kwabva ndapiwa munamato. Ndapiwa munamato yeye. Ndakashandisa 3 days. Then ndikashandisa 3 Mazuva matatu, Mazuva chaicho. matatu. Ndikapedza kushandisa munamato ndabva ndanzwa kurota inge dzikirira zviya. Ndabva ndichidzipwa. Urwere hwaiva bwadzokera pakare. Asi pandakatanga kushandisa kudzipwa kwenda ndakusakunzwa. Ndakatanga kunzwa tsinga iyi. Yakatanga kudhonza iyi yekusaidi kuruboshwe. Nemashoda asi saidi ndakatakura simbi. Mapendekete ndakatakura zvinhu zvimasimbi. Achirema. Zvobva zvamboya mumaoko mese umu achitanga kudhonza kubaya kunge mune tsono so. Ndainzwa. Kwakubva ndazoenda kune vamwe apostle. Ndaona uko hakuna chiri kufamba uko. Vaenda kwa apostle. Chechi dzimwe. Ndobva wasvika ndobva wanditsanangura vakati baba wenyu ane mushonga wakatora. Saka vatomboenda kuhondo. Vaenda futi kuhondo vakatora mushonga wekusimbiswa. Ndiko. Ndomushonga yakapanduka. Zvese akatsanangura zvaimamirira zvakaita akati wanyoka kudidi. Ndobva ndapiwa anointing water. Zvikanzi munosvika kumba. Mvura yakaeresa. Iswa. Zvikanzi munosvika motsava kudai kutowa. Imwe moisa pamoto kuti ipise moita zvekufukira nekugeza. Ndobva ndasvika kumba ndikati neshamwari yangu iyoyo, iyoyo chiregedza chindokumbira murume wako uye kumba kwangu. Ndiite zvinhu ndiri ndega handizozvi zvinozoitika. Kwobva takumbira ndobva taya kumba. Ndati regai ndiite munamato iya. Pandangonobata apa kuti nditove nditsave kudai. Ana vatanga kutoscreama. Spirit yakabva tanga kutoscreama. Vakatanga kuchema. Zvaitonzwika nevanhu vari kure. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Zvakanaka makatambarara sekuru. Mafamba nevana kuyapo. All right. Hamuna kuya usiku? Murikuzvizivawo here zviri kuitika izvi? Muri kubvunzwa nasekuru hanzi muri kuzviziva here zviri kuitika pamunhu hama yenyu? Ndakambozviona here izvi? Vazukuru, pamusoro icho, sekuru kana achikubvunza imi wani Ainoona kupindura. zvaanoita tisingazivi. Saka bvunzanai nazvo kana muchiziva zvamunoita kumba kwenyu. Mobvunza ka kuti ndiani, moziva kuti ndiani, zvamunomboitawo kana muchinge muri kudzimba dzenyu. Ndiani? Ndiani? Taura ndiani? Vaniko? Vaniko? Taura ndiani? Vani? Usandimhanyire ndikutaura ndimhanyira sei mutisive ndatanga here kusvika nhasi papwerei. Hanzi ndatanga kusvika here nhasi? Saka vasii vachataura zvavo. Ini ndatombowana nguva. Hari hari inondida ndogona kuona hari yangu yarasika. Aiwa si yakanaka. Ndinoona yarasika ka saka paitike ndichengetedze ndichiona kuti iri papi. Tichimirira nguva dzavo dzekutaura idzodzo. Tombobvunza Vilma kuti havana kubika here uko. Zvamunoziva izvozvo munozviziva handizvo? Kumba kwenyu ikoko munozviona zve zvitsvaka here hazvisi zvitsva izvi. Ko waende Wanokutiza sei nhai? Aenda. Iwe wangopinda nekuzviratidza. Eh. Bva wazoinda iyi. Hatina kuwazana nawe. Hatina kupanana manjana kudzoserana maoko. Tichitsikana katitsike titsike titsikane. Patsika imberi ndopanotsika richori. Ndizvo chaizvo. Ndiri tateguru kwaNyandora Chihoro. Ndakagara papwere ichiri mwana mudiki. Pane vandaifundisa musi uyu. Ndichiti handizvidi zvekunzi tateguru izvozvozvo. Zitete remusha. Mukuwanzwa ta dai Shumba anga atori munhu ndaitomuti ndakati chii. Revai tinzwe zvedu mashoko. Mati ndimani zviye? Tateguru wenyu nhai wedu. Ko chinyi? Marinzwa here zita rataurwa? Nhai wakwa Nyandoro. Ndozvataurwa ndangozibata pekuti Nyandoro. Ndati marinzwa here zita rataurwa? Hanzi ndinani? Uchiraika tifambe nenguva tinzwe kuti ndianiko tibvunze zvinoenda mberi muzivisise kana musingazivi. Aiwa aiwa aya. Uchirai ndiri pano ka. Zvino musava nekushora zvinhu zvamusingazivi. Ini ndinoda kutozvionawo kuti zvii zvinoitika pamwana. Ndosaka ndiri kuti aiwa chiuchirai tinzwe kuti ndiani anodei pamwana, chii chaavinga nhasi. Tine mibvunzo yedu yekuti tizive kuti chii chiri kubuda pamwana wenyu. Tinoswera tazviziva zvese izvo. Asi mukatotanga kutsvitsvinyara nekuneta nekushora, mune rushoro pazviri. Muchashora nezvinokubatsirai. Anoshora. Ndatozviona ika nekudza chokwadi. Ini ndikakutokutendererai hamupone pandotokuudzai chokwadi. Mune rushoro. Rushoro ndiro rwandaona muno. Havasi kuzvigamuchira. Havasi. Vane rushoro pazviri. Ngavauchire kavobvunza ndiwe ani vabvepi. Chinyi chinyi. Ini ndokuudzai gwara rematare kuti ah, ichi chinyi ichi chinyi ichi chinyi. Saka mungakwanise sei kuziva kana muchindiratidza rushoro pamberi pangu? Tasvika kamuno kuti tiyananiswe. Kudai pachena kazvizofamba zvakanaka zvitiraramirawo. Basi. Tiponeswe munyika medu. Timbotambura unoshora. Vakambouya sei? Vakauya munyure. Chinunurai mhuri. Hati chimbotambura. Mubvunze mukumbira ruregero mukubvunza kuti ndiani Ruregero tasati taziva kuti zvakamira sei. Sevanhu venyama hatingazive zvatigoni kuongorora zvakawanda asi kuya kwamaitaka tasvika muno kati tisanangurirwe kude pachena hakuna kuzviviga. Ko magona vane kuzviita. Muda kutanga maitirwa zveazvo. Munovaziva here kuti ndimani zvamanyara? Tati kubvunza vati nditateguru Chihoro. Chihoro anga ari mukomana asitete asitete. Wazire. Mati ani? Chihoro anga ari wechirume. Zvino akanzi Chihoro, Chihoro chii ndambobvunza imi. Anonzi vaChihoro chii anenge vari munhu akaita sei? Eh, zvakazoita zvekuti Pamusoro. Ndoda kuziva kuti Chihoro uyu raive zita rake here? Waive mutupo chaive chii? Aive zita. Zita. Oh. Zita rekuti Chihoro. Imuno here? Mera Rinari. Ani munozviona kuti hamuna kuti kwese here? Rinari. Hindini pamuri kuda titsike tese. Mati raive zita rake rekunzi Chihoro. Eh, Isu tinzwa sezvo tiri vana vadiki tiri vana vadiki. Pamusoroi. Aive zita. Inzwai makatorasika. Anonzi Chioro zviri kureva kuti muera nzou ari munhu wechikadzi. Anonzi Nyamasvisva zviri kureva kuti ndiwe iwe munhu wechirume. Anonzi Ganyire ndiwe munhu wechirume. Anonzi Biri ihanzvadzi yako. Hanzi Chioro izita. Amaiwe, zvino mungu munogonawo sei kutambira mudzimu yemusha muchipesanisa kudai? Hakuna kusaziva. Sezvakaita iwe nemukadzi agere apa. Iwe ndiwe Nyamasvisva, uyu ndiChihorofu. Ndiro changamira. Iwe ndiwe baba, uyu ihanzvadzi kana mwana. Hanzvadzi nani? Aiwa, ndikuzviziva, ndikupa mufananidzo. Ndiri kuti sezvakaita. Hauna nzwa pekutanga? Ndipo saka muchipesanisa zvinhu zvemumusha menyu. Ipapa ndakubvunza kuti Chihoro chinorevei, waakundiudza kuti izita remunhu. Apa uri mutupo wemunhu. Uri kudonhedzera badza kuti kuvakadzi kana kuri kuonana mhofu tinoti wana mhofu. Kuvarume, kunzi kuvarume tinoti wana mhofu. Kuvakadzi toti wana chihera. Handizvo? Kuwana shumba toti shumba. Kuvakadzi ana masivanda. Saka ndizvo kunditaurira ipapa pakuti kwakuchinditsanangurira manje kuti ainzi Chihoro aive munhu wemurume, raive zita. Newe wacho hautozivi, hautozivi kuti chikaranga chemusha mako chakatangira papi, kana uchiona uchipesanisa mutupo nezita. Saka iwe kwako iwe, imi kwenyu wana nzou wana Nyamasvisva, vakadzi vekwenyu munovadaidza muchiti ana nkana. Saka uri kuti iwe Zita rangu ronzi Chihoro, anga ari munhu wechirume asi ane mashango. Iwe harisi zita akomana. Saka ndipo zvakazokabva ipapo. Saka tandizondoka taitaura. Harisi zita edupo, harisi zita. Ndizvozvo. Saka iwe kana wainzwa achiuchirwa achinzi tateguru Chihoro masvika, vakanga vakagara pamunhu wemurume vari munhu wechikadzi. Ndiro changamira. Nhasi mashura andasangana nawo mumatare muno nhasi ndomarasira paikwewe. Ndakambosangana nemarema asaya marema chaiwayo. Iwe uri kundiona pandakagara panapa? Chiso ichi ndechamurume ichi. Uri kunzwa nezwi ka? Kuti chinyi? Murume ka? Saka pandakagara panapa ndinga pandakagara panapa anga atonzi shumba pandakagara pana. Anonzi chii? Anzi homwe rugare rwashumba. Munhu wemurume. Saka murume. Murume here wandakagara? Ayo mukadzi. Mukadzi ka? Zvakasiyanei naiyeyo anga agarwa nemukadzi? Ah, zvakafanana. Unzwa vanhu vachiuchira kana vanhu vachitaura kuti tateguru vedu aChihoro ndo vari kusvika pahomwe, asi iye ari Nyamasvisva. Murume ka ari kupoterwa natateguru venyu vanonzi aChihoro. Asi ndaona zvandisataura. Ndatova pamuenzaniso wangu ini. Ndiro changamira. Wangu ndigere panapa. Ini ndinoera shumba iyi. Ndiri murume ini. Handisi mukadzi ini. Wobva waona iwe homwe yangu ivi. Wobva waitaura kuti aiwa munhu atinoziva anga ari mukadzi. Ndozvawaita ka. Saka mudzimu yemusha munye muchaitambira sei? Ndiwamubvunzo. Saka kwese uku mamuchirarama neurema hwese uku. Zvino pamasvika pano, ini ndakagara pamunhu wemukadzi ndiri murume kaini. Saka munhu wandakagara wechikadzi uyu angadeedzwe here kunzi Masivanda ini ndiri ndikugara panapa? Mundideedze here kuti Masivanda? Mondipfekedza pitikoti? Regai muchipondiwa mumusha muchibaiwa sehuku. Ndava nekuti hamugoni kutetekera mudzimu wemusha wenyu. Regai mhepo dzichipinda. Hamuzivi kuuchira midzimu yemusha wenyu, hamuzivi kutetekera midzimu yemusha wenyu kuti inorevei, munoipesanisa. Regai wachikuvhurirai zvese kuita sevanhu vasina mudzimu mumusha, mototi muri kuverenga zvikwambo mumusha muchiombera izvozvo, mototi aiwa vari kunyepera, mototi aiwa vari kuombera zvikwambo. Handikuzive henyu asi ah, chinhu chandatanga kutaura hauna kundizwa ropa ndati mune rushoro. Eh, ndizvo. Mudzimu vakavatsinhira. Chinonzi apa mudzimu wakavatsigira. Chinonzi chihoro chii? Hanzi vatinoziva anga ari chihoro asi anga ari munhu wemurume. Iwe uri kunditaurira ipapa kuti ambuya vako vakauya kuzosvikirwa ipapa apa vakauya kuzosvika pauri apa. Vanonzi nyama zvinhu vachiomberwa. Vanonzi chii? Saka kana vari kutaura kuti ndina chihoro vanga vakagara pamunhu imhosva iyi. Haisi mhosva. Tinoda kuti titoziva kuti zvakamira sei. Saka zivai. Pandangogadzisa ndiipapo chizivai manje chibvunzai zvamunoda. Ndosaka ndakavasiya. Izvo zvese zvakaitika saka ndakakusiya ndakaenda pasaidi. Makabaiwa mwana akafa ndanga ndiripo asi ndakatsamwa maiti akaromba ka maiti umwe yangu yakaromba majusu ndozvavanotaura masawire emudzimu chii asi mekumvura saka maiti omwe yangu yakaromba papa ndo mazwi nenhau vari kutaura ava taitaura vasekwana munhu wamakauya naye saka takati Atichazotrasta. Nekuti na handikuzivei kai. Saka ini ndinofanira kukutsai mazano. Moyo wamukauya naye kuti ndisabira. Akandibatsira chii? Wamakauya naye kuti achitibatsira, akandibatsira here? Akauya nani? Naiwa vasekuru. Akauya nani? Naiwa vasekuru ava. Eh. Akandibatsira here vasekuru? Handiti ndo ndiye munhu aka atakutambirai, atakuita mabasa acho aidiwa. Inga takaita wani tikatenga zvaidiwa tikadii kurusoro ruri papi? Asekuru vako. Takona patakashora isu. Asekuru vako. Iwo anosvika ipapo. Mirai. Ndipo pandakuudza paya kuti unoshaisha zvinhu zvako nguva nenguva. Hausati waziva kuti ndiani. Hausati waziva ndiwo atete wamunoziva here? Hausati waziva kuti ndiasekuru wamunoziva here? Iwe wakutotanga kuti imi asekuru eh. munhu wenyu wamakauya naye imbotanga kubvunza hwaro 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 muzukuru takabvunza vasekuru bvunza ndiripo ndakuzikonyai ndimani andika havana vatsanangura zvakanaka anokonya anotaura amai vake pamusoro yemuzukuru eh. bvunza ndiripo ndokutsigira kana chibvunzai pari zvino muri muno mukati mematare machangamire eh. kana pasina chinhu ndokuudza kuti hapana kana iri ngozi ndokuudza kuti ingozi kana chiri chikwambo ndokutaura kuti chikwambo kana vasiri sekuru ndokuudza kuti havasi kana vari mbuya ndimbuya zvakamira sei zvino ukati wapinda mudare remumwe ndiwo wakuda kutotonga vava pamusoro kuya kwamakaita kamakuya kuti mutirayire makwara saka tinoda kuziva kuti tiri kuenda kupi Tsanangurireiwo tauya kuti tiyananiswe zvitishandise toda kuti mutoshanda kana muripo mushande mutibatsire eh, mutibatsire saka taurai pachena kana tauya kuna kuna sekura vatibatsirewo patiri kuresa pacho hapana zva kugadzirwa togadzira moshanda eh, asi totofarawo kuti mukanga mauya mudzimu kana wauya musha takunurwa vachatitsanangurei eh, zvakanaka tizive kuti zviri kufamba sei Hamukwanisa kutaura. Hanzi chii? Asi hanzi kwanzi homwe yangu yakaberekesa chikwambo saka handikwanisi kurireva handikwanisi kupatsanura. Yakaberekeswa naani? Yake. Saka zvese izvo wanga uchazviziva nguva ino kwanga wakumhanya kwezuva. Nambuya ake. Mudzimu unobvunzwa padiki nepadiki nepadiki kana muchiti muri kuona kuti mudzimu kati hausi. Ini ndiri pano ndakamira saasawira. Inini ndinotosesekedza zvinhu zvakadai so izvi kusvika ndaona kuti chii ichi. Handizvo? Kusvika ndaziva kuti ndiyani ari kutaura apa handizvo? Ndozokuudzai mhinduro. Zvino mukatanga kuti ramakanzwa kana kuti ramabva naro kumba kwenyu ndoramunosvikotonga naro pamatara hazvishandi. Pano hangu haa pano ndinotoita zvandinotonzwa kuda ndichikuudzai kuti chichii. Zvino mukasvika maakutanga kukakawadzana kuti ichakati imi makasvika aa masvika kwaasawira kana ndichiti imbobvunzai chekutanga kuti imimi ndimaani ndizvo ndochinhu chekutanga makabva kupi imimi handi mudzimu nhoroondo yacho vamwe vanoiziva handizvo yemumusha handizvo asi murume uyu ndatogara ndatoona kuti nhoroondo yacho haasi kunyatsodii kuiziva asi zvakadaro zviviri zvitatu haangaregi kutarisa kuti izvi ndozviziva nhandizviziva asi kutanga kutambira chinhu chinonzi mudzimu kana iyo ngozi yacho kana cho chikwambo chacho kutanga tachiti goche tochiona mawara acho ka tozokuudza kuti ai iwe ndiwo hako iwe handizve zvino tikachitanga kuti gwa hatichaoni chokwadi chedu chatiri kuda pachena mukafamba muchibatsirwa zverudzi irworwo chamafambira mudara hachigoni kuti chekete munenge matanga kutungamidza mhepo dziya mberi chamafambira mudare tsve asi kana ndiri kukudzidzisaiwo ini zvandinoziva nemashandiro andinoita nevanhu vakadaiwo bvunzai zvakati bvunzai zvakati bvunzai zvakati bvunzai muchitevedzera izwi neizwi randakubvunzai mega kana chiri chikwambo motozviona mega makagara kudai zvinorema munozviona mega tozopedzisa kupendera dare tichizotaura hedu nhaurwa yamafambira pano asi mukatanga kuti jedeku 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 hazvi handi handirangariri kwangu kumusha ndichivaka matare zvakadaro ndinovaka matare ane gwara ane nzira yekwandiri kubva nekwandiri kuenda kuti ndiri kuenda kunzira yakanobhenda here mberi ndiri kuenda kunzira yakanopamhama here mberi ndiri kukwidza gomo here ndichasvika neparuvare here ndichadarika nepane zvitanda here ndichadarika nepane miti yakawanda here ndichapfuura nemurukato here ndogara ndaona nzira yangu kare Ndiro changamire. Saka ndapota kana muchifamba tevedzai ndima yamuri kuudzwa nguva iyoyo kuti imbobvunzai zvakati zvinogona kukuzivisai gwara ramanga musingadii Ramanga musingazive. iri mamucharinzwa kupi iri yekuti homwe yakaberekeswa chikwambo nezvamamatanga kuita izvi ko dai ndanga ndiri ndati a manditanangira mudare mangu muri kunyanya kunditungamirira mberi chizvibatsirai mega maizvinzwa kupi izvi maipona sei nekuti kune mamwe matara ane ukasha zvechokwadi maipona sei saka zvandiri kukudzidzisai pano kana mavana vanokubatsirai imboteedzerai izvozvo hamuzive pamunoponera hamuzive pamunoyambukira pamwe munozvivharira mwena wamunoda kuponera musati masvika nenyaya yekuda kumhanya kutaura semunoziva musingazivi chinhu dai maiziva matambudziko ese aya makavapedza muri kudzimba dzenyu Ndiro changamire. Icho ndochokwadi. Ndiro tatenda. Saka kana ndakukudzai kuti itai zvakati ipapo mama akurasika hai ndisekuru mapedza mukati ndiaiwa taiziva vai ndiachoro ndozvandobata nazvo kana itori mhepo yechikwambo chai zvamamuchiita izvi hava taiziva vai vainzi achoro vaisvika pachiri wanga vari munhu wemurume ah, ah. Saka hapana mudzimu wechirume, hapana mudzimu wechirume unosvika pamunhu wemukadzi, hapana mudzimu wechikadzi unosvika pamunhu wemurume. Tadaro hakuna here chikwambo chinotaura kuti mudzimu chiri kuwana, hakuna ngozi inotaura kuti mudzimu iri kuwana, asi tine nguva yekuisesekedza tichiona kuti chinyi ichi kusvika tachibata, kusvika munobva pano magosikana kuti apa kagarwa nechakati apa kagarwa nechakati ndima yedu tinoda kufamba takadai ndima yedu hatitadze kuronga kaisi tinoironga Gona baba vairongera ka. Zvino tikatanga kuidimburira panzira. Toti mwana auya kuzoroora mubva mamuti handidi muroora pano, handidi munhu anoroora pano. Mwana anoti ndimi maakundivharidzira kudii kumuroora, pamwe ndimi muri kundishandisa. Muri kubata rurimi rwandiri kutaura? Unotanga waona kuti kuipa kwazvo ndekupi, kunaka kwazvo ndekupi, sezvo pano muri watsva. Hamundizivi ka imi, kuno anondiziva ipapa pazvina ndichibvunza apa, ingadai watonyarara kuti zii, vachingobvunza chete kusvika tasvika patiri kusvika. Inyaya yekuti hamundizivi, kwamunei makabva nako hamusati mandiziva. Muchindiziva ka, ingadai musina kusvitswa neni kuno, ende dai makauya kare kare muchimhanya kuti sera kusekerera mhepo dzichikutanangirai varume vakuru mumusha makatarisa muriwo. Izvi ndozvamazogona kudai rakadzi izvi. Ndakanga ndichifamba asi maifamba kusaziva kuti maifamba kwatiri kupinda kwacho. Mahumbwe ese amaita maifamba kupi? Chakuudzai mahumbwe amaita ese. Sekuru achakutsanangurirai zvenyu mahumbwe ese amaita nguva yose. Kufamba kufamba kunoziva kunzi kufamba. Kufamba munokuziva kunzi kufambira dare remusha. Kufambira dare remusha munokuziva here nhai sekuru? Ah, ndichachitika munhu kana mwana atambudzika kamunomhanya mhanya kana munhu atambudzika kuti apanzi pane profita. Ivo vangazokubatsirai sei muchisvika muchiita sezvamaita izvo? Ah, dai ndandiri munhu ane chiramwa ndai kuti munoziva maningi ndaikusiyai baba kana iko kuitirai zviri pamusoro soro zvisiri chaizvo chaizvo munhu akusiyai muchienda nekuti mune ruzivo maningi. Zvandinoda kuti muite hamusi kuda, maakutopindura zvenyu, maakurasika muchienda nemakadai. Dai ndandiri munhu ane chiramwa ndaimbokusiyai. Inyaya dzekuti ndinoda kutakura dambudziko renyu mumaoko mangu kana mafudzi mangu, muone kuti midzimu yakasiyana iri dambudziko rinopera zvichiwa. Dai pa pasina izvozvo, nhasi ndanda kukusiyai muona ruzivo rwenyu kuti kana masvika pamusha pevanhu tetekerai nzeve muzvirereke. Kana ndikasvika kwenyu ndinozvirereka ini. Mwana wemambo muranda uyu. Ndiro changamire. Hamuna kundikanganisira asi ndiri kufundisai kuitira mangwana nekwamunoenda. Chimunhu chinomutadzisa kupona cheko mangwana haachizivi. Asvika pane vamwe anoti ii vanhu vacho ava vanenge vanoziva zvavanoita. Ewa regai tingodaiwo vaende tingaite sei vabudewo mumaoko medu zvingoenda. Munozviitwa zvokwadi nevanhu. Nekuti munenge masvika maita kamwe kakuganhira kasingadiwi so. Munhu tetekera unzwe kuti zviri kuenda kupi zviri kuenda. Kukura kwemunhu makore ake zvinoratidza kukura kwenjiri dzake. Ndimi matouya muri munhu mukuru ende pandaona muchipinda pandafara chaizvo ndikati aiwa vari kupinda ava vane munhu mukuru. Ndimi wandakanangana naye kubvunza matara ndida kutaura pano nhasi. Nekuti ndakatokurindai nematara ndakukuudzai. Hamusiri kuziva kuti ari kubva nepapi ende tomapedza sei. Ndizvo zvandagarira pano chete. Kuri kunzwa tsitsi neurombo pamwe chete nekuchema tese. Hakuna anofarira kuti zvakaipa zviitike kwemumwe. Kwenyu mukagarika neniwo, mukakomborerwa neniwo. Hakuna anoda kunzi mwana wake hero hero. Ndiro changamire. Ana nyama zvisvo. Achiri pera achihoro. Zvaenda kare kare izvo. Ah, izvi. Ndazara ndikutaura ndoga. Ah, ho. Ah, ah. Ndazara ndikutaura ndoga. Oh. Ende nguva yekuti ndizvishande izvi. Itoripo nguva yekuti ndozvishanda ndoziva kuti zvii izvi. Makatarisa mese. Saka namwe makajaira kungoenda kuya kunzi tsvaru tsvaru tsvaru, ini handiiti izvozvo. Ndatovasiya vanhu vachiita zvavari kuita izvozvo. Asi kuri vanozvisekerera munonga. Nenda kuzoziva kuti changa chaditsika mudare chimbo ichi. Nekuti handingotambiri zvese zvese, handidi kutsikwa nezvese zvese pamusha wangu uno. Musha wangu wakakosha ende unoyera ende ndouchengetedza. Ndiro changamire. Ndine makore ndichichengetedza musha wangu. Uyezve ndichichengetedza mhuri dzangu. Handitambiri zvese zvese. Ndiri munhu ane meso yakashata. Ndinofanira kuona zvese. Handina kumbosvika ndichiti aa makuite. Ndatozvipawo nguva kuti zviri kuitei izvi ndizvione. Asi handina kusvika ndichizvituka. Ndasvika ndichida kuona kuti zvii. Mazviona? Zvino imi mukatanga kuti gwa gwa gwa, anoda kukurapai musati maona kuti anoona here kuti chii, kana tiri kukakavadzana nei, kana kuti chii chiri kuitika chatiri kunetsana nacho pamusoro pemusikana uyu. Mamu makutomupa zvekutaura naye. Saka mangwana mukazofamba kwamunofamba, siirai aenda kwamaenda kuti akubatsirei nguva yake yekuita zvidavado zvake neminana yake, handizvo? Nekuona kuti mafambiri chii chanetsa, zvopedzwa sei, dambudziko ndiani. Mukamira mbiri so muchiita semunondidzividza so, ini handidzividziki. Ndo dambudziko randinaro, ndinoera shumba ganda chikara, ndonzi rodiki kariko kakogumi nemuseve. Ini munhu akada kumira mberi so achiita seari kundidzividza, handizotaurisa. Ndiro changamire. Handiti? Ndiro changamire. Ndipeiwo nguva dzangu, ndo basa rangu, haasi zvironda kaizvo maziso. Kaudza vese vabva muno mavari kuziva kuti havana dambudziko ravanondiudza, kutaura ndega nemuromo, maziso ari paya. Ndizvo zvinonzi masvikiro, kuti n'anga handisi n'anga kai. Aiwa, zvisinei, zvapfuura. Imhepo yambodini? Eya, kurairwa kwakanaka, unodzidza hatichitora zvese zvatinorayira pa. Asi kuitira mangwana nekwamunoenda. Awa ndiani hukama hwacho? Vazukuru, hukama hwenyu hwakamira sei? Tazongosvika. Tichitanga nevakagara apa. Ndiri mwana mukomana wababa naamai. Baba naamai, kwewe. Ndiri mwana musikana wababa namai. Vamwe varipi? Vamwe mavasiyepi, vamwe varipi? Vana vacho ndivo vakaita accident. Handina basa nezvamuri kundudza, handinei nazvo ndini. Vamwe vachona varipi? Chingopindurai mubvunzo. Ndakuudzai kuti zvamafambira pano handikuzvinzwa. Havana kuuya. Ndinoda kungonzwa kuti vamwe vari kupi chete. Havana kuuya nekuti havapo pano. Badzi. Zvamafambira pano inini ndini ndinokwanisa kutaura manzwa amusikana. Ndikutokudzidzisa iso, mukaenda pane pamwe panhu pamuda kubatsirwa so. Svikai mugare pasi munzwa kuti dambudziko renyu rinobatwa here kana ridini. Madzi mwanangu. Ndozvamunoita. Mukaona dambudziko renyu risina kubuda nemazvo. Kana mama ripa pfuma, omberai mutore pfuma mudzokere kwamubva. Munotsvaka mumwe, handizvo? Dambudziko harina kudii? Saka chaachazokurapa ena chaanenge achiwana kupi? Iye asina kutanga kuona dambudziko racho. Saka mushonga wachati tora uyu ushandise, ndiwe dambudziko rei? Iwe usina kuriona. Handi muri kundinzwa here varume? Andakanganisa motaura kakuti apa muri kukanganisa here? Munhu anotora mushonga wei achikupa iwewe. Dambudziko rawafambira pano haana kuriona. Saka ari kurapa, ari kurapa chii? Ndosaka ndichitaura kuti handidi kuudzwa dambudziko nemunhu. Ndini ndikanga nditsvake chinyi? Iri basa rangu. Kutozvinyinda kudai kutoti vana Robert vanenge varipo kuzvinyindawo. Ndiro changamire. Kuzvinyindawo. Makamboenda here rimwe dare ramunonzwa izvo? Makamborenda? Dare rekuti mutori wenhau anenge akakugarirai kudai so. Zvikureva kuti mazwi ese achabva here? Kunyepa kwangu kwese kuchabva here? Zviri kufamba nenyika yese ikaizwa ndinonyepa handioni nai. Saka kutaura matare vatori venhau vakagara kudai so kuita sei? Tizvibude pachena. Haukuzvinyinda uku. Pachidimbuka. Kuzvitemba, sekuru vanozvitemba, vanozviziva kuti aiwa ndinobata rakadai. Ndepi dare ramakamboenda rekuti munosvika mutori wenhau akakugarira kudai so? Handisati. Ini ndigara muno. Kinzi vavauya semapindira maita. Tambotaura tese. Homwe yangu mamboiona ini. Homwe yasekuru vanovagogo mambotaura navo here? Mambovaona. Mamboiona. Kutanga kutanga kuona nditapinda muno. Maiona mapinda muno. Maona sekuru mapinda muno. Kwete homwe yasekuru. Homwe yangu muchainzwa, nezwi rayo muchainzwa. Nezwi rayo muchadini? Chainzwa. Mukadzi. Hazi murume. Anokutaurawo zvekutaura zvizoita vakadzi ava. Zvinoomba rwinyama zvezvanzou. Ndinotenda mudare mauri hauna kurasika. Chii chiri pamusoro ichi? Chinyi ichi? Chinyi chiri papo ichi? Ko chii zvekare chiri pamusoro apa chiri paframe apa? Apa. Apo imbo. Inzou. Apa. Wasika sori inzou. Warasika iyi. Warasika iyi. Ungati waenda kuvatorwa here? Aiwa shumba. Taisiye zvayo matambo. Asina kutaura pachidimbo taona kudini? Uri mudare mako pachidimbo. Ndozvandingakurevere nyida. Uri mudare mako ipapa wakagara ipapa. Zvino ndamutukira pamusoro pana Nzou ipapo. Ana Nzou vagona kupopota vakandinda vanyatsovakudzisa vana Nzou vacho. Vakarara kumapako vachisiya vana vachiti vasina zivo. Iitika. Ndavana zivo iyi. Isu vana Shumba varwe toya toita mberi manje toita zivo manje. Ivo variko kumashure. Ndikadzokera kumhepo ndotovaudza kuti haiwa hamuna zivo. Ndiro tateguru. Hey, akutanga dare redu ndini. Eh, aiwa zvangopfuura kutaura kunouya ka ini ndinozvida zvekutaura. Nzou. Mukati memusha wako mapinda mumi. Uri kupanzwa? Ndichitanga ndichiti pwere dzako kuti dzibate chakanaka mukati memandya umu. Hapana chinowanikwa. Chese chabatiwa nepwere dzako chinoparara. Vana kuti vavake misha inoita chimwe yematambudziko ekuti vanochembera varimo. Varimo mukati medzimba dzacho misodzi pakati pematama ikwavo. Hamurambidzwe mese kudaira. Muri kuvanzwa? Apinda mukati memusha kudai anodzoka. Muri kuvanzwa? Ati ashingirira arimo ane misodzi pamatama ano. Ake. Vamwe vacho vese mukati medzinza rese ndakaritarisa vamwe vacho kungoti ha vachembera pamusha. Vana vako nzou vanasikana nevanakomana vanorota vachirara nezvinhu zvavasingazivi kuti zvabvepi. Mavambo emviro mviro dzemhanza ndo andiri kutanga kukupa kuti njere dzako dziite dzichivhurika sezvo tambobvira kuri nenyaya. Uri kubanza nzou? Zvichidaro vana vako vari kudzungaidzwa Dare ramafambira pano harina kutanga nhasi raane makore nemakore. Mhuri dzemukati memusha wako dzinoparara zvisinganzwisisiki. Kuti dziri kuparara nei apedza mhuri ndiyani? Ari kudya mhuri dzisina kurwara ndiyani? Kana azongonzwa kuti musoro badzi kufa badzi kumuka akaoma. Kana ari matsaona haisi dzekutanga. Kana kuri kungoti ndarwadziwa kana nechigunwe chimuenzaniso kufa chete. Wese angorara pasi badzi haamuki. Vamwe vane munongedzo Vamwe wemba ndovanonongedzwa yako. vemukati memba yenyu. Wedzimwe mhuri dzine munongedzo yemukadzi wako newe. Ropanzwa. Hameno ndini ndiri kutanga kureva. Vane munongedzo kuti imi ndimi muri kuziva zvinhu zvipi. Muri kupanzwa? Ina handiko kwamunogara muri uko. Vane munongedzo ikoko. Kana kwamakabva ikoko hameno zvamaireva handiko ikoko handizvo. Zvepano nezvepano. Zvepano nezvepano. Zveikoko masira kupi? Kunze kwemukova. Zvepano nezvepano. Munonongedziwa nzou kunzi iwe une rawakabata raakuparadza mhuri. Ukada kuti uritaure kune hukama vanoti ndiwe. Hongu kana kwete. Nevamwe vanhu vanoti ndiwe. Wanzwa? Nedzimwe mhuri dzinoti ndiwe. Wakambozvibvunza kuti chikonzero chii? Makambozvibvunza here kuti chikonzero chii? Kuti sei ndichingonongedzwa? Ah, zvakutotsanangurwa. Ndati wakambozvibvunza here nenjere dzako uri munhu wemurume wakazvigarira pako kuti chinyi ndichipiwa munongedzo nevapenyu chii? Ah, kundikanda simba zvisiri zvangu kundivera ndingaivengana nemhuri yangu yese. Pamusoro enzou. Sekuru vari kubvunza mubvunzo wakati tsvikiti. Handiti imi mipindurai kuti sei imi makambozvibvunzawo here kuti sei ndichingonongedzwa? Ah, izvozvo handina kumbozvibvunza. Ini ndikaramba ndichingonzi sekuru Shumba vanorwe, sekuru Shumba vanorwe, ndotadza kuzvibvunza here kuti chii? Chiri kuita kuti ndizi ndoroya. Eh, iwe unenge usingazivi kuti uri haunoroya. Wongonzi uri kuroya. Ndenge usingazivi. Ndopane mubvunzo ipapo kuti sei uri kunzi unoroya? Makambozvibvunzawo here imimi pachenyu kuti sei vamwe vangu vari kunditi inini ndinoroya? Izvozvo. Eh. Ah, handizivi. Aiwa. Pamusoro Ndinambobvunzana nevanhu. Aiti ndine zvinhu. Hanzi makambozvibvunza here Mega sekuru? Bvunzo pachena. ihungu kana kwete. Chete Chete. ndongodiwa. Ndingoshushikana nazvo handinombozvibvunza ndoshushikana nazvo ndoshushikana nazvo kuti sei zviri kunzarwa. Alright. Badzi. Badzi. Ndoenderera mberi ndambokuudza nzou matara angu handidida. Ndinongoda hongu kwete hongu kwete. Ndozokupai nguva yekubvunza zvamunoda. Nguva yekubvunza zvamunoda yakakurisa pano. Zvakanaka. Hey. Nzou. Munongedzwa munonongedzwa nzou. Nevapenyu. Kana ndichiti vapenyu dzingava dzimwe ndumurwa, vangava vakuru, vangava vadiki, vangava vagarisani, kana ndingati vavakidzani. Vanoisa munongedzo kwamuri pamwe chete nehama yekwenyu vanoreva ndivo mbuya handizvo? Munonengedzwa muri vangani? Muri vaviri. Kuti ndimi mune munongedzo pakuitika zviri kuitika mukati memusha muri kupanzwa? Mbuya vemusha vane munongedzo wavo uzere kuita vanozviita manzwa. Imi nzou mugere apa. Ndiri pano muri kuona ndiri nekuti ndaona kuti kutaura nemi kunonetsa mutiite mufananidzo. Indiro mauriro amaita pano handiti mama musana uri kukwadza kana makumbo. Nzou bataiwo munorapa musana, bataiwo munorapa ichi. Hautambiri here nzou? Hauna kutambira here? Nzou kubva uchikura kusvika nhasi izvi zvechiwanhu izvi asi zvitsva kwauri izvi zvauri kuona izvi hazvisi zvitsva kuti uzvishandise zvauri kuona izvi asi haisi mhosva izvi zviri muno izvi hazvisi zvitsva kuti uzvishandise panyama yako apa hazvisi zvitsva so asi zvii zvitsva kuti uzvishandise panyama yako iyi asi zvitsva wapinda maunopinda maunofamba maunofamba dzidza munhu maunofamba dzidza kwaunoenda nzou nzou kana ndirini wekutanga nemhuri yese iri munhu muri vatatu ka poshi piri tatu inzwai izwi randaakuda kutaura kana muchiriramba moriramba ndiri pano kana muchiritenda muri kutsikirana nzou ava hongu ambuya vemusha vane zvavari kudini nzou ava vane mafambiro ava avakaita vane mishonga yavo yakapanuka nzou ava vachiti vari kuedza kugadzirisa musha wavo vachiti vari kuedza kupona havana kuziva kuti nzou ava vaparira mhuri kune here akamborinzwa ari pano kune akamborinzwa here ari pano hmm? Nyatsodaira kamusi kana muchinge makarinzwa vakarinzwa vanodaira. Ndati kana makarinzwa modaira musi kana paine asina kurinzwa nyarara henyu nekuti ndini ndinenge ndichivanyepera. Kana muchida kuti ndipedze dambudziko renyu zvandiri kutaura pano kuine kwamakazvinzwa ndidaireiwo kusina kwamakazvinzwa rambai henyu makanyarara makadaro. Hongu. Tsano makazvidzwa here uko? Eh, ndanzwa zvichitaurwa. De, ndo hongu hamusi kunzi muri kunanga munhu. Mhinduro dzese yekuti hongu. Imi hamuna kunanga vanhu baimi. Eh. Ini ndini ndinoda kutovabatsira. Kana musina Kuvabatsira kunzwa kwataakuita dambudziko ratovapo kare. Hatingavape mhosva eh. kuti makakanganisa maningi. Ngatingochenurei. Ndochinja mafambira pano. Chikuru kupona. Chikuru kudini? Kupona. Nhaurwa dzese dzekuti iye zvakasakamati hazvina basa izvozvo. Hazvina basa izvozvo. Inini ndinoda kuti ndiponese mhuri chete pamwe chete naivo. Ndaona vaine munongedzo upi iwowo vekuti vane ruoko papi ipapa vamwe vachiita zvavo uko ivo havana kuziva kuti tunhu twangu twandakataura tuya twamumusha mangu imi pamakazvinzwa handina kuzonzwa kuti vanhu vada here ndakutotanga Tati hongu, asi kuti vazvinzwa. Amai vati hongu, mwana mukomana ati hongu. Mati wangu imi? Eh, ndati hongu. Makazvinzwa? Mafamba kumaporofita kana kudzin'anga kana kumasvikiro? Maporofita iwo. Nekumaapostol. Ndiko. Nekumapfugamo. Dzemweya chakanaka. Kumachechi dzemapostori nekumagitare zvese. Uyezve nekuchechi dzedu dzechingerengere dzichangamire. Zviri kubuda riri. Mazvinzwa imi ambuya saamai vakatumbura vana munonzwa hura pisa. Makasvikotiiwo kune murume wenyu aivepo here kana kuti anga asipo? Anga asipo. Makasvikotiiwo kuna baba muchigarawo pasi murume wenyu muchigarawo pasi nemurume mumba. Tasvikotaura kuti ndozvatataurirwa. Iwo bva wati hapana mushonga wandakadini ndakamboenda kotsvaga ndichiti ndoda kuromba kana kudini mushonga itaingopuwa ndinongobatsirwawo waenda uchida kubatsirwawo matambudziko aunenge uinawo. Saka nhasi ndati ini mati mishonga yakasanduka yekubatsirwa ndizvo zvamataura. Zvamakaona kuti murume akakurambirai kuti haana kutora mushonga wekuromba ndizvo zvaakutaurira haana kutora mushonga wekuromba achikutaurirai imimi ndakanga handina kana mushonga wandakabata handakutaurira na mushonga wandakabata. Aingoti mishonga ndaishandisawo mishonga yekuti ndarwawo nechakati ndinobatsirwawo. Alright. Zvichinge zvadaro imi saamai danho ramakatora kubva ipapo murume nemukadzi vana vasipo toda kumborinzwa kuti nderipi muchiona zvinoenderana nedambudziko rokusangana nemhuri yenyu pari zvino makatora dambudziko ripi rinoratidza kuti mhuri yenyu ipatsanuke pazvinhu izvi nekuti muchapera musati. Ini dambudziko inini danho ndaitora hapana ndaingoshushikana tanzwa panonzi pane munhu ari apa anobatsirawo toti handei ndine toti handei kwakati nokuti vana vangu vachivaitaura zvekuitika vari vari kuita handei toenda pamwe pacho hatinyatsodurirwa pamwe pacho unongotaurwa saizvo pamwe tongoto a pamwe kudini kunyeperwa. Saka neni futi kaibva mangoisa ini naRobert ndiri kukunyeperai futi pa nekuti panotukwa ini Robert ndinoziva kuti anototukwa aiwa anototukwawo tisina chatinoziva sezvo ndisine ndakadini ndakanotsvaga. Aiwa ndiri kutika handiti pamwe pacho maiti haya mira izvi mira izvi handiti muri kuti pamwe pacho techiti tiri kunyemberwa ibvai matotanga kanini futi kuti ndiri kukunyeperai. Ivo vanenge vachiramba vanenge vachiramba ka tazvinzwa tazvinzwapo tazvinzwapo. Pamunoenda kwamunoenda uko nekwamabva nako kwamabva nako munee muchisvika muchitaura nyaya dzemishonga yababa. Aiwa hatitauri. Saka ini ndazviziva sei? Ini ndazviziva sei? Kwamabva ndikuziva ndosaka ndataura paya kuti handiendere kure. Ndazviziva sei ndogara nemi? Ndambokudzana ndikati bvunzai vari panze vabuda mumba. Handidi kuti ndipedze nguva nezvinhu zvisina maturo. Ndinoda kuti ndiite gwa gwa gwa. Todii kuti mhuri ipone? Ndizvo zvataunganira tese tese. Muri kumanzwa? Ndizvo zvatagarira tese tese. Todii dambudziko iri kuti ribude mukati memusha? Chakatoitika chakatoitika. Murume wenyu chaakatoita akatoita sei? Handisi kumunyeya akaenda kutaura munhu ari kwenyu. Ndogomunyeya ndakamuvenga ndinomuziva. Uchabvunza. Chakatoitika chakadini? Chakatoitika. Hatichada kuti titi zvino aiwa. Tinotomupa nguva yemubvunzo wake ini ndiye ndiri mumashure make. Handizvo? Bvunza. Inini ndichikura handina kumbotora mushonga asi kuti mushonga wekunzi werake kuti mocherapa watoziva wasikana wasikana ndoziva wongochera wakaenda vakucherawo asi hauna chirimo mukati chekunzi ungasanduka mushonga upi iwoyo mushonga wekuchera ibva wamira ipapo Hanzi handina kumbobata mushonga asi mushonga wandakabata. Wandibasira kunditsanangurira mufunge. Ndaichatopinda bishi yekutokuudza kuti mumba pako pane chakati. Apa ndozvandanda kutaura nemuromo wani. Pandazoti rega ndimupe chii? Mukana. Pamba pangu zvasekuru. Mira. Wati wakatora mushonga mira, wati wakatora mushonga yewasikana. Eh, zvekuti ndikatenga madza vasikana ungozorowo ndati kuona baba wangu ini. Ido ndikwasa. Eh, Asana kukwasa ungozorowa pamadza. Wakagona iwe. Eh, ungozorowa pamadza. Ndikazi unoswera. Izvo wakagona. Hausi mushonga. Mira akagonesa hausi mushonga baba. Eh, ndikutaura kwavo. Ukatora mushonga weraki. Handiwo chete. Ezve. Nekutema kwazibhagera ukurwa. Mangorovera. Haisi mishonga bai. Muteuro iyi. Mira ndikutaurire newe iwe mukomana wakagara apa iwe. Newe musikana iwe. Nemi muchembere. Handidi kuona munhu anotora mushonga weraki. Handidi kuona munhu anotora mushonga wetsiwa. Ndichakuudzai zvazvinoreva. Handidi kuona munhu anotora mushonga wevakadzi. Murikuzvinzwa? Ndiro chakanaka. Mangwana mushonga wevakadzi unopanduka unovata nevana vako. Muri kuzvinzwa? Babatisisi. Babatisisei pandiri kutaura apo. Mangwana mushonga weraki unopanduka kana kuita nyoka yakapfuura ichi. Ndinyatsoseka vachinyatsotaura vega baba zvavakutaura kuti haa ndakabata weraki badzi ndikabata wetsiva ndikabata vevasikana. Hausi mushonga. Muri kuziva zvinhu zvamukutaura here mukana namusi kuziva? Inonzi inozvimonerera yega pamuti. Ine ndafara chaizvo mitaura izvozvo. Ndiro chakanaka. Rapera. Rapera dare. Inozvimonerera yega kudai so pamuti kudai. Mushonga yamuri kutaura nezvayo mishonga yakashata. Mishonga inopanduka zuva remangwana. Kutozonyenga vachitaura hanzi aiwa ndambobvira ndabata mushonga ba ndakatora yetsiva ndikatora yevasikana ndikabva ndatora yeraki yekucherera pamusha. Wati yekudini zviya pamusha? Wati yekudini zviya pawataura pa? Eh, wetsiva. Wetsiva ka newevasikana ka neveraki ka. Ndiwo wacho werakiwe wasikana wangu ndiwo weraki wacho. Ndiwo werakiwe. Kuti udiwe nevakadzi. Ah, ndaingoitira kuti kumabasa kana kuti pakasvika mwari dzimwe dzakandivenga vaingondifarirawo chingodaro. Raki ndere zvese ka. Saka iwe mira. Saka iwewe kana ndiri kukuudza kuti mishonga yako yakapanduka inini kwawabva ndikuzivi. Nyaya dzako kwawanga uchidzitaurira dzafanana nedzabuda nhasi nhai pana. Dzafanana. Nyaya dzabuda pano dzandiri kutaurira baba ava nekwamabva nenhau dzenyu dziri kufanana here? Mirai, ndiri kuti kwamakaenda nenhau dzekuti kwamadivi ramabva naro muchiuya kuzobatsirwa neni. Nyaya dzamakakurukura idzodzo nedzandakakurukura pana baba ava dziri kufanana here? Dziri kufanana papi? Pakuti kwamakamboita nzi baba saka tsanangura ka ini ndiri kuti kwamabva divi ramabva naro nedzamava muchitaura ndo zviri kuitika handizvo muchiti ndingana badza handizvo ndizvo here tiri kuwirirana mashoko maviri aya andasvika ndichitaura pano kuti baba nambuya ava kuita kwavo ndepabodzi po zvinhu zvababa zvapanduka ndiri kutaura kuti pane here chiri kusiyana kana chiri kupindirana nechipi nekwamakambofambawo chiri kupindirana nechipi mirai henyu kuno apupuri mamusiko Pamusoro yase. Inini kufamba ndikuma ndakafamba kwakawanda. Eh. Ndaingoudzwa same zvinhu zvekuti ambuya vane zvavo baba vane mishonga yakatora yakapanduka zvese ndakataingozwa nasisi wangu vaitonzwa vanotozvipupura. Eh. Ko bamutsano Ndo manzwiro andaita usiwa arutsanangwa nazvo dzanoti dambudziko kuti taingorifambira semusha wese nguva nenguva. Zvichinzi chii? Zvichinzi kuna mbuya iko kune kuna baba zvinhu zvavo zvakaita sezvakapanduka. Tombobvisa mbuya vasipo. Eh. Kuna baba zvichinzi chii? Kuna baba zvainzi vane mishonga yavo yavakatora kare yakaita seyakapanduka. Sekuru vati chii muno? Ndiwo matsananguriro avaita asekuru. Ndisina mushonga ndakachena pamusha. Baba. Aiwa. Handizivi kuti shona shona inenge inokunetsai chete ndaona kuti mune kanharo mbichana. Ah, nharo dzacho dzopedzana. Eh, Kana uida Nezvazobuda kumusha kwenyu kunzi mune kakushora. Hamuna kunzi makanochera mushonga. Pana adaro. Aiwa. Vana venyu pavari kufamba vari kunzi makanoromba. Aiwa. Dare rabuda munomu ranzi mishonga yamakanotora unova wetsiva wemangoromera neweraki rekuti mudiwe pabasa mukurudzirwe mudiwe nemadzimai yakapanduka zvasiyana here nezvakanobatwa nevana venyu hamuna kunzi makanochera mushonga pamishonga yamakatora here Alright, chibvisai zvevana venyu zvemishonga yenyu yamakanobata yetsiva newelaki uyu nezvataurwa nasekuru hamuzvizive here kuti hamuna kupupura here mega kuti makanotora mushonga eh, mushonga wandakapiwa wetsiva ndaipiwa nabongo saka nhasi munozviramba here kuti mishonga iyoyo wara eh. Eh, saka kana uri wababa wenyu hauna kupanduka mirai mirai kana uri wababa wenyu hauna kupanduka eh, tikuda rubatsiro ngatitaure aa aiwa haruuye kana tichiwandirana tichikakavadzana tichiwandirana rubatsiro haruuye nyepa namaichava aiwa iwe musikana usamanikidze baba kubvuma mangwana vanozokunetsa makumba makandimanikidza saka vanhu munatsamhanyira kuti tida kusunungurwa iye asina kutaura kuchi kwaakasungirirwa regai kana vachida vachataura vega kuti sekuru zvinhu zvakafamba so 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 amati ndi makapiwa mushonga nababa wenyu asi hamusi kutenda kati baba wenyu vakazokupai mushonga vachiti vari kubatsiraika sezvaiitika makare taizvinzwisisa kuti zvaitoitika asi pamishonga iya yakazodini yakazochinja ndopamuri kuramba here ipa aiwa msati mabvuma ndingazive kuti yakachinja kaiso asi kuti tikumbira rubatsiro ivo vari kuzoona vase kuti mishonga yakachinja ini handingagoni kuziva kuti mishonga yakachinja kana kuti handizive kuti yakachinja here haina here ndikagoni kuona asekuru kuti mishonga yakasei yakachinja handisika hansi kuzviramba ana dzuva vasati vatambura kana vatambura ka kana baba vazoona kuti mhuri yangu yapera ka vozoiti uya kuzobvuma aiwa ndokumbira aiwa hatipere nekuda kwebaba wakura ka isusu topera tadza kugara dzimba here ah kwete ndosati auya kutsvaga eh ha ungati hanzi hayi zvokuti akapanduka zvaina inga ndikubva kuti baba wangu kana vanhu vakandipa zviri kunzi zvasanduka ina anonga zvozvo zvasanduka asi kuti zviri kusanduka zopira mumhuri kana iwe usiri kuziva kana uwe usiri kuziva kuti zvashanduka sei uri kukakavadzana neni eh. uri kuita nharo maningi ningi unozviziva kana iwe mwoyo wako uri kuziva kuti mishonga yandakabata haina kupanduka sei iwe uri kuita nharo neni ah, matauriro ako nemadairo ako kana kubva pakutanga chaipo chaipo eh. papakutanga mukapatanisa pakutanga eh. anga atotangana kudai eh. sei iwewe uri kuramba uchiita nharo neni iwewe orit pandakutaurira kuti iwewe mushonga yako yapanduka yawakabata iwewe zvinhu zvese izvi unozviziva zvese zvitsva kwauri kuti ushandise ndindakuudza ini handina kukura newe bani Hana kukura newe ndonzi Rodrick ari kwagumi nemusi wamhuri hondo yeZimbabwe uri chana panguva yandakatamba hondo hana kukura newe hana kukura nana sekuru vakwe vana vadiki wadii kushamisika wadii kushamisika eh. no hauzotozosvika panguva yekuti ah. bvunzai vana ava nemukadzi wako chaiye chaiye anozviziva eh. kwaaifamba Ini haisi mhosva kaini kuti ndangounzirwawo vanhu yekuti ndiitire matare ndinunure munhamo handikuzive ini nhau yamabva nayo uku yaambuya ava ndo here yazobuda muno nhaimi ndeyazobuda muno ndafanobata ari pedyo naambuya vari kure ndozvandoita ini ndiro changamire tokumbira kubatsirwa ndinobata dambudziko riri pedyo naambuya vasipo. Ende handikubatsiri kana uchiri kuita zvekuti zviite zvipere. Aiwa, aizvo hati. Ndokusiya Nokuti wakadaro. mangwana munozotinetsa muchiti ndakangobvuma mudare muye muye Chiti kuti wakamanikidzwa. eh. Handidi. Ndosaka Ndikusiya tichinyora wakadaro. pasi zvinhu izvi. Ndosaka tichina tichaita pachena. Kuti vati wega wapupura nemiromo yako kuti zvinhu zvakafamba so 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 so. Handikubatsiri. Ndosaka mangwana vana Robert vachinge vakugarira yako. Eh. Kuda kuitira mangwana. Eh. Kuti kana wazosvika mberi ukatanga kuzozoda mukana unokutaura kuti aiwa hausiriwe here apo waitaura. Waitaura. Asi mukaramba muchimanikidzwa so kamba kuti honai vaindimanikidza ndakazongozvibvuma kuti zvifambe ndosaka ndakangobvuma. Hakana. Ini ndiri kumutaura kuti mishonga yako yawakabata yawakapihwa iyoyo yakapanduka. Asi ari kutokakavadzana neni kudai. Eh. Iwe uchiti handizive asi woita nharo. Unoitire nharo usingazive kuti ndio zviri. Eh, Saka Unoita nharo nekuti unenge uchiziva chi. Todzoka here tichiti nharo dzako uri kuziva zviri kuitika pavana. Sei uri kuita nharo neni? Eh. Ini ndichikuudza kuti mishonga yako iyi yawakabata iyi yakapanduka. Mishonga yambuya iyi yakapanduka. Wobva waita nharo neni. Sei uri kuita nharo neni kana iwe usiri kuziva kuti chii chiri kuitika pavana? Asi uko Mafa chinondozwa. nhai mbuya. Mhuri dzafa mumusha ingani? Wedu vana vatakabereka vafa vawairi. Kove vamwe. Vazukuru. Semuzukuru makawira mumvura mwana waye akaita accident. Anomwa shaya pa accident. Kuti tu tu. Vazukuru vaviri. Maka muchifamba. Zvichinzi chi? Taura hanzvadzi sachi. Zvichinzi chi? Pandaka pakafa uyo kuvira mvura. Eh. Pataifamba taingozonzi mwana wakaurayiwa nezvinhu zvekumusha kwedu isusu. Eh. Nondo kwaakavirira mvura. Eh. Aya kuholiday. Eh. Aya kuzorora. Eh. Imbomirai musiye mwana ataure. Nekuti mutori besa dare. Taura hako muzukuru. Ndafunga neye futi akaita accident akaita accident chibva futi kumusha. Akaita tsaona. Ndaibva futi kumba kwedu. Kumusha kwenyu futi ikoko. Kwana nzou ikoko. Makazvitsvaga. Manga musati Tarisati bota mwana akavigwa pakuredi. vakavigwa mazuva mashoma apfuura. Mazuva acho ari kurwara haasina kumira zvakanaka. Ari kurwara, ari muchipatara. Mai acho ari kumba vakadischargewa. Eh. Tikaenda nawo kumba zuva rake rekureview kwana 7 days ndini mangwana. Eh. Asi change yacho hatisi kuiona. Hamusi kuiona. Munhu ari kutaura here? Yekutaura unotaura asi kuti amuke kugara. Anotonga mugadzika kuti agara akwanisi. Pinduka kuda chiko ega akwana musoro chatotobata kudai. Kuda kumupindura. Imi mwana wenyu wamakaberekerwa. Eh mwana wangu. Muzukuru ndewenyu akafa. Vaviri ava. Vachibva kwenyu imimi. Saka patiri kutaura isusu nhasi tichitaura kuti mbuya vane zvavo zvavanobata paruoko iri. Murume wenyu akapiwa mushonga asingazivi kuti unozopanduka. Muri kutiiwo nazvo pazuva ranhasi. Ah, inongoti dai tabatsirwa, taitikumbira kubatsirwa. Nekuti iwo kana wakapiwa mushonga wachiti unobatsirika panguva yacho ndo mararamiro aita vanhu nguva idzodzo. Kana wakapiwa waitoti ndabatsirwawo, wasingazivi kumberi ndozvoichazodini chazoita. Saka iwo vanofanira kuzvitambira nekuti chi ndo mararamiro aitwa nguva yacho asi wanga wasingazozivi handiti kuti kumberi ndozvichadini. Zvichazoita. Dai uchingochiziva kuti kumberi chazodai matambudziko sangana ungatambire ungabvume. Pane zvandafunga. Zvangu zviya zvazvatoi. Ndirume changamire. Sekuru. Munozvida here zvekuti imimi takagara panapa topota taakudyisana mishonga kuti muzotaura mega kuti aidi haa mishonga ndakaitora nababa vangu Eh, zvechokwadi mishonga yake azofamba yakadai muto zvamunozoda. Ini hapana chandinoramba zvibude pai pachena nekuti iniwo handizivo zvakaitika kubva ndiri mwana mudiki ndikure baba wacho handizisive zvinhu zvacho. Ko inini kana ndiri kukutaurirai kuti mbuya vane mishonga yavo yavanobata pamhuri vane ruoko pamhuri dzenyu asi muri vaviri mune munengedzo pakati pezviri kuitika pamhuri. Imimi makatorawo mishonga yenyu yamakashandisa handizvo mukapedzisira mozvitaurira mega mushonga wangu wandakabata ndewetsiwo umwe ndeweraki ndewekuda vakadzi Yekudiwa nevakadzi nekumabasa neyekuti shamwari dzindide maningi asi ndiri kungokutangurirai kuti amishonga yenyu baba apa inekuti ini ndine mutemo kani pane murume ane mazindebvu makuru ari panza auya ari oga ndakangomuudza kuti iwe baba wako ndo vanokuchereketera vanotora vakauya vagara pamakagara ipapo ndine zvemumwe murume ane mwana wake ane mwana wake anoyamwisa chizukuru ndikamuti mai vako ivi akanovatora vekuzumba vakauya vakazvibvumira nyaya yavo ivo nehanzvadzi yavo vari vaviri muri kupanzwa haisi nyaya yekuti ndatanga nemi nhasi chero mwana wenyu mumwe chete akangoti nzveni pano munoona futi ndauya kuzokututa iko ndozvandiri ndinoda kutaurira kuponesa vanhu nechokwadi handigoni kuponesa vanhu nenhema amupone ndipo saka muchidzungaira nekuti muti mukuru hamusi kugona kuutema zvekuti dai vanga vari vana venyava ndichihwa hangu kuti mune nharo dzamunoita idzi muri kumba uku ndaiti temai muti mukuru vanongo hatidi zvekunyamutofara mashupika zvangu hazvina nebasa nekuti nhasi ka chandakatadzira vanhu hapana musha wacho urikunzi ndikunongedza ndakatousumudza wese musha vana vechikoro vana vese dzangu dzese ndakaisa kuchikoro ndakatadzi zvakusimuka nemushonga weraki ka zvakufamba zvakanaka aiwa ndoseenza ndakaseenza maishanda pasina mushonga kuamini pasina mushonga senza kuamini kuamini kukuti pasina chi pasina apa mambobva kutaura kuti chiya muzive kuti mashoko enyu ari kubatwa ende ari kunzwika mambobva kutaura kuti chiya iye zvino izvi pakauya mumwe achiti tadzorera zvese ati mambobva kutaura kuti chii manje manje zvemishonga zviya mambobva kuti chii manje manje apa mudaira futi pasina mushonga pasina mushonga ndaishandisa kwami pasina mushonga pasina mambobva kudaira kuti chiya muzive kuti mashoko enyu amuri kutaura nyika iri kunzwa muzvizive izvo ende mutozviziva izvo zvekuti munhu akadzozoda kutaura ichi wozoramba icho wotaura ichi wobvuma ichi wozodzokeredza futi wotanga kuzviramba futi wodzokeredza wotanga kuzvibvuma muzvizive izvo hapana chamuri kukumbira mamuri kunyepera ndiyani ipapo hanzi ndasingabate mushonga ndasingabate mushonga ndaishanda kwami kana chichakazvitondiuraya zvangu ndo zvatiri kutaura nezvazvo asi imi muri kutoti pamaishanda mamusingabate mushonga ndipo patiri kutaura kuti mamakabata kare mushonga pamakazoenda kubasa mamabata mushonga kare saka chamuri kundipikisa iyo mukuti nenguva yamakabata mushonga handisi kuiziva mani makundiita rema nekuti handina kukura nemi ini ndotokuudzirai negore ramakabata mushonga handina kukwana twini ndosaka maunzwa kuno handina kukwana paini handina ndosaka maunzwa kwandiri kwamakaramba kuya nguva yakapera dai makaya zvinhu zvakapera kwanei handina kukwana ini pfungwa dzangu idzi dzakatorasika ende kana rokatiri kuitirana kaziya tisasangana varwe hondo tese inonzi kariko kagumi nemusi wemurwe hondo yezimbabwe tasangana tese ndosaka pasina kana ari kumboderera pano kana ari kuda kuti dzudzudu ah. kana dai nga muchizviziva makarwa hondo nharo dzandiri kuita idzi dzinoitwa nemunhu mutye inharo dzekuti tosvitsana ipapo pacho pamuri kuda ipapo ndo nharo dzacho dzandikuita idzo ende kana vakava ndindakasumudza vana ndindakazodai maona kuti mhuri yakuparara makadii kuzvifambira futi kuti arika ndione kuti chichaparadza kushanda makapiwa wani mishonga yekumabasa handizvo hamuna kuzvitaura mega makuchinjino ayo ndasina mushonga wandobata makapiwa mushonga yekumabasa mushonga wawa wacho wekuti mudiwe nevakadzi handizvo saka mushonga wangu wasingashandi waishanda saka ndozvinoita varwi vehondo vakapusa kudai ava makadii kufa nguva yehondo imi imi ndiri kutaura ndikakupai tsotso iyi iyi muri kunzwa ndikaidambura dambura chero ndikakuisirai mubhojera umu kuti potai muchizora potai muchiita zvakati zviri kureva kuti mushonga unoora uyu chero ndikautora ndikakuti chibhojera chacho chasara rasai apa kana uchipanduka hachipanduki here ichi hachipanduki here ndiri kubvunza sezvo uri murwe hondo nepfungwa kadzakangwara Pane pandabata, pane pandabata pavataura kuti zvinhu zvemushonga ndakasiya kudhara. Saka chokwadi chiri pano ndechekuti kubva patangwa dare kusvika izvino izvi baba havasi kubvuma zviri kubuda muno zvekuti mishonga yakazopanduka havasi kuzvibvuma nekuti vakasiya mishonga yavo kudhara. Saka izvi zvatiri kuita ka izvi havana chokwadi nazvo. Ngatisiye zvaruda. Saka zvinototsanangura sei? Matsanangurira amuri kuita sekuru. Matsanangurira amuri kuita muri kuti mukambobvuma kuti hee ndakapiwa mushonga weraki neyekuda vasikana nevetsimu neyekuti ndiwirirane neshamwari neyekuti ndiitewo mabasa angu mukabva matanga kuti ndaive murwi wehondo handaimbobata mushonga asi mushonga makaubatiswa kare mukautemerwa munyama dzenyu kare uchiri kuziva here mukadzi watakaendera uye anga aine vana vakomana vangu vasingaroorwi mushonga mumba make maamusina chikwambo kana nyoka yaioneka mumba maamusina muri kumbanzwa asi zvinhu zvaanga akatemerwa zvaibuda paara zvaivata nevana vake kuti vatadze kuroora vatadze kuita vana imi makaita yekutemerwa saka yakaenda ku yakaenda ku muropa apa muri ipapa yakaenda ipi Handiti kana mukatemerwa mishonga nhai Enzo, handiti inopinda muropa? Hapana kwaichaenda. Mishonga iyo yese yakaipa iyi makaita zvekuitemerwa pamuri ipapa. Apa munhu anga ari kuvanhu. Mukuzvibvuma mega kuti ndakaita yekutemerwa. Saka tiri kukakavadzana chii tichiitasana nharo nezvinhu zvisina basa zvataakuda kuti tiponese vana vapera. Ende vana vanoenderera mberi nekupera. Tiri kukakavadzana chii? Vana havasi kuvaka misha. Tiri kukakavadzana chiya. Vana vari kuita marombe. Tiri kukakavadzana chiya. Apa wakatemerwa mushonga wacho ndiwe akaubvisa ndiyani wakatemerwa iwoyo? Baba yemwe n'anga yandabisa. Akabisa sei? Akatora huku ndobva aidai anonzi ainzi ainzi udzimira moto kumatepatepa uko ndiyakwaya kwedu saka adaro aiti ari kubvisa chii papa andiri kubvisa mushonga yacho yamakashandisa aiti ari kubvisa mushonga ichi vaitimbotauura zvinoonekwa kare ndounochinhu zviri kufamba chi mwana tikatobvisa ma 200 kuti titwese tinunurwe chakafamba hapana mwana wacho chakafamba ipo hapana eh, takangoti tabvisa tikatoka huku yedu akadai dai huku yakafa yega akati aiwa zvaaraiti huku yedu mm. huku yatakatsvaka akaidai dai kuita sei nyatsotsanangurai mm. aidai akaisa moto nehari apa saka aidai aitenderedza pamusoro pehari pane moto pane kamoto eh. yafa huku akati ndagadzira pane nyora dzacho here Idzi nyora dzandiri kuona idzi idzi. Haana kuita panyora. Idzi dziri vamanza vababa vako idzi. Akangoti. Mwiri wenyu wese wakazara nyora iwe. Kana mukadzi wako atori nenyora dzimwe dzandiri kuona dzakazara apa. Idzo idzo. Tatsa amai vako iyi. Mwiri wavo futi vatori nenyora ivava. Saka tonomira zvakaita iwe. Saka munhu akatenderedza huku, akatenderedza huku. Ndiko kubisa here mishonga yamakaswa. Ah, but pamusoro changamire, pamusoro changamire. Iye munhu paakamboya mumusha anga ainga dambudziko rechii achiti ndiani ari kukonzera izvi paakazotanga kuita zvaaiita izvozvo. Ndopandataura kuti vakanzi akati mushonga yeraki yedu yakapanduka. Pamusoro nditaure sekuru vanzi anga amboinge muri kupinda kubvunza munhu uyu zvenyu pamusoro munhu isusu mbatiri kugara mumakombo saka makombo matiri murungu akasirwa kwakaistine kutiri kwedu eh. saka munhu yanga yatorwa papurazi nemurungu eh. zvaitikawo pakuwanhu wake eh. saka sindiri kunzwawo kuti munhu ari kubasa tikaendawo nei nedambudziko redu tine mwana asipo mukomana takatinge tinaye kustudio anokwanisa kuzosvika nhasi ane chinhu chimweni chaimutambudza kuti tati handioni mwana wedu nedambudziko ndopatakasvikotsanangurwa nhau yechi yekunzi baba makabata mushonga chichiwera chichi yacho iyo tsvagai huku chakamira nyatsonzwa yapa masvika kune munhu eh, akasvikotsanangura kuti chi eh, kati hanzi mune mishonga yamakabata baba kare yeraki yechi eh. saka chitsvagai huku toda kuti chinhu ichocho mishonga iyo idzokere kupi kumuridzi wayo akakupa asi tiri kutaura chokwadi rambai muchimuunza robert mutsanangurirei saka chitsvagai huku saka huku iyo ndiyo yakatorwa ibatwa uchinzi yaiwo pamoto zvayangofa kanzi tadzorera chi tikatobhadhara mari yedu 200 tadzorera chinhu chekwaridza kuti asi zvakadaro mwana haana kudini mm. haana kuchinja kurwara eh. watakanga tichiitei dambudziko ridini riperi eh. saka muchitarisa dambudziko remainzou nekuti handi zviri kubatwa zvinhu zvimwe chete mm. Zvanga zvakadii sababa kuti changamire nyaya yemabata haisi nyowani, haisi itsva. Inyaya yechokwadi. Kwese kwandafamba ka mishonga yeraki yandiri kunzi ndakapiwa kudhara ndiyo iri kuita si yandiri kusangana nayo iri ichingori pandiri. Asi dambudziko raakunetsa nderekuti ari kuzvipedza ndopari kunetsa. Nekuti mudzimu uchitaura hauna kunyepa. Hamuna kutanga kuzvinzwa pazuva ranhasi. Saka chavari kuramba chavari kuramba vachitenderera iyo nyaya isina kubatwa nemunhu mumwe chete chii panze pekungotaura kuti sekuru zvamuri kutaura izvi ichokwadi. Ndakatombotora mumwe munhu ndichiti dambudziko iri ripere asi akaritadza. Ndo nyaya futi yamaburitsa pazuva ranhasi. Chokwadi. Eh. Ndozvazvinongodiwa chino chete akuda rubatsiro. Eh. Tosvika manheru tiri muno zvobatsirei. Chingokakadzana so. Dambudziko harina kutanga kubatwa nhasi. Handiti kutodiwa kuti dambudziko ripere. Eh, dai mataura hongu dambudziko ramuri kutaura kare hamusi kutombonyepa sekuru ndizvozvo kana kwese kwatafamba zviri kungobuda chi zviri zvimwe chete asi kuti richipera ati makachera ndiani ati makachera ndiani mirai ati makachera ndiani ati makachera ndiani ati makachera ndiani asi maitiro acho ka ini ndabuda Sekuru, panenge pane kukakatana kune kakusabvuma pa kuna ndikaitaure ndichiti mhuri eh, vanga vari kutaura pekuti pakambouya mumwe aibatsira kumusha kwavagere uko achibatsira imwe paine imwe nzvimbo ivo ndokuenda semhuri amai nababa Vasvika ikoko dare rekuti baba mune mishonga yelaki yamakabata yapanduka yakasikobatwa saizvozvo ndokuzobvisiswa makwata vakabvisiswa ndokuita zvavakaita se zvavakaitirwa asi hazvina kudambudziko harina kuita se harina kupera ndopanga pachiita se pari kutsanangurwa chi naamai saka ipapo ndiri kuona kuti ndopanenge pasina kwakugutsikana kuna baba kuti padambudziko iri tinoyambuka here nekuti takamboitiswa izvi asi hazvina kuita se hazvina kupera zvino nhai enzani Nzou. Tambonzwa muchichema zveka huku hanzi huku eh, yedu vakatora. Eh, ndipapo. Hanzi huku yedu vakatora. Eh, huku yedu. Huku inoita makwati mangani sekuru? Handina kudaro vasekuru huku tati vakatenga motora huku. Ndikatavapa huku ipi? Iye, ndamotora huku kumba kwenyu. Motora huku kumba kwenyu ndikutasikuwapa. Ndikuvatungaidza ndikuva. Ndasina kunzwa muchiti huku yedu vakatora. Tati yedu. Yakaita inoita makwati mangani huku yedu? Madhora mashanu. Muno ndinoda kubvunza kuti kana tomboti muri muno munopinda nemakwati mangani muri muno? Munomu munopinda zana. $100. Saka handizivi kuti ungani manzwa munhu achitaura. Mm, Iwe ungani? Zvino kana muchitaura toti munhu akapa posha kukubatsirai maenda kune rimwe dare moha matanga kumunyomba imi muda kubatsirwa kudare rinobhadharwa zana ramusina kubvira mandipa mundawedza kuti kudii ini ndiri ini ndiri kubatsirai nemwoyo wangu unoda tese takagara muno kurindira mhuri yenyu mune chamandipai mandipeiko sandi kugarira pano kuti mhuri yenyu ipone pane chamandipa Zvino kutaura kwenyu kunova nemazwi ekuti imimi hatisi kuda huku dzenyu idzodzo dzamunoreva dziya. Inini kana ndichikuudzai makwati ka namai munofa munotengesa musoro wemwana umwe chete mondipa. Manzwa ka? Ehe. Zvino ndoda kukudzidzisai mumwe mutemo kana muchinge maenda kwamunoenda mutemo wekumba kwanhingi Sandi wekumba kwamainda. Aikona kuti akazotora huku yedu ukuti tambiri yehuku. Munhu aive murwi wehondo. Wotaura huku pane vanhu kuti akanga atora huku dzedu pane vanhu. Huku, huku chai chai. Asi kuna Dhoya akashandisa Aiwa. Akashandisa kuti akudzosa chii? Eh, mati akashandisa asi muromo wamatara mati akatora huku. Ah, Akatora huku yedu. Takatora huku yedu isisu vatamupa. Eh, saka maida kuti aite sei? Ashandisa. Maida kuti adii? Maida kuti atore huku yekumba kwake akushandire imwe. Aiwa. Eh. Sei uri kuzvitsanangura? Zviri kureva kuti nanhasi zvakakurwadzai. Kurwadziwa nehuku yemadhora mashanu pamusoro pekufirwa nemhuri yese pamusoro pezveuriwe futi wakazviita. Hindawo usingatendiwe. Oraiti haana kuzobata basa racho nemazvo nekuti zvipo zvinosiyana. Zvipo zvekuita basa iri inosiyana iyi. Haana kuzobata nemazvo basa racho. Nekuti mumusha dai musingatofiwi izvi. Dai vana vagere zvavo. Muri kupanzwa? Ndozvandinoziva ininiwo. Asi handidi kuti zvamabatsirwa kune rumwe rutivi mundipe pano handinei nazvo. Kwamakaenda kunobatsirwa gumirai kupi? Ikoko. Zvamunenge maitirwa ikoko nezvamabatsirwa ikoko hazvinei nini. Apa mubva machema pamberi pevanhu nehuku nehuku huku imwe chete ndoyamuri kuchema. Ndokufunga pamwe kuchema mombe 50. Chema huku imwe chete panzvimbo yekuti mucheme mombe 50 muchema huku imwe chete. Kuti akazonditorera huku mudanga ndobva tazodai bva azoshandisa. Ingava ndatotaurawo kuti aifanira kunge akubisai paropa renyu nekuti ndopakatemerwa zvinhu zvipi izvozvo zvamuinazvo ipapa muchifamba muchiti vana vari kunopona tichitaura kudai tichiti vana vari kunopona imi munenge muripo zvakatemwa pamuri zvotsamwa zvosvikoita maipe ndipo saka pasina kundiso yamunozovana nekuti munenge muchifamba mese uyezve munenge matozvinzwawo nenzeve zvamakatemerwa zviya zvotsamwa asi pekutanga imi muri kutaura kuti baba vangu havangandipi zvinhu zvakaipa kuti vakakupai mushonga wevasikana vakakupai mushonga weraki kumabasa vakakupai vakakutemerai mushonga wetsiva asi muri kuti baba wenyu haana kundipa zvinhu zvakaipa asi vese vakafambirwa kubva nemudzimai wenyu nemi vakazoya pamba penyu vachikutaurirai izvi waiti zvakaipa kwandiri sei muri kundipikisa kudai zvinonzi parinosvika kuzoyambuka rinoita kakava asi kwamaizobatirana huku uku ndambonzwa Robert achitaura kuti mainzi huku iyi chinangwa chaurira munhu ndechei vakati aiwa aitaura kuti mishonga yamakabata yakashata ndizvo kushata nekupanduka kune basa rei Kushata nekupanduka handiti chinhu chimwe chete here nhai Enzo? Yakapanduka handizvo zvavaiti ivo yakapanduka mishonga iyi muchiudzwa nevakakutorerai huku imwe chete muchiudzwa kunzi mishonga yakapanduka ndeimba havasi vega ka nhai maa munhu wechingani kusiya kwandiri tivhare dare vachiti tavada kuvhara dare tiri kupedzerwa nguva zve Vakati zvonizvo mushonga wakabatwa nababa wakapanduka kuita nyoka. Vavanhu vanganiko? Ha vakawanda Zvekuti wangasvike kuvangani? Zvigumwe zvapera kai zvikazviverenga. Vakawanda handina kutanga nhasi kufamba. Ko ini ndave chingani? Ndingavavengeriwo baba wenyu vari kwakawadzana nina. Vanzi nachangamire vave chinganiwo. Ndakuziva kuti indave chinganiwo tifaradari. Mapindawo pazana ipapo. Ndapindawo pazana pacho here kana kuti ndave chinganiwo amene. Saka kwese kwamaiendawo kwavaingoita zvavari kuita izvi. Kumwe taenda tega, kumwe taenda vamwe vaiuyawo pamba tinenge tinavo nekuchechi kwataimboenda. Saka pavaiudzwa kunzi mishonga yenyu yakapanduka vaiitawo zvavari kuita muno mizvi. Akangotaura ndiye chete atauya chete vamwe vese havana kutaura izvozvo. Pamusoro vazukuru. Zvinotaura ndiyo n'anga iyi. Yakataura kuti akazobudirai pachena tibatsireiwo tati tibatsireiwo tikatsvaga ichi tsvagai huku. Yakavarwadza. Mirai tizokutengera iwe kuti dzosere kuitira kuitira n'anga yabiyangu ava vasvibiswa. Andambotengerwa, andambo, iye haana kutengerwa, haana Svibiswa kudya nehuku chaiyo. haana kudya huku yacho. Huku vakatonishandisa inini. Ndiri kutaura Havana kusvibiswa kudya. nehuku chaiyo. Ngenyi munoramba muchishingirira pahuku poita sei? Inhoroondo kaendikutanga asimba. Wasega ndisaina yangu nayasengu. Anyanya pahuku apa, huku akabva atitengesa huku, akabva atitorera huku mudanga, mudanga mandatora huku yangu mudanga umu. Ndobva ndamupa achiti ari kundibatsira huku yangu mudanga umu, huku yangu mudanga. Yaive huku here kati chava chikwe? Ndakuchibvunza manje. Yaive huku here kati chava chikwe? Chamuri kungoramba muchingoti akanditorera huku yangu mudanga umu, yaive huku kana kuti chava Yaiwe chikwe? huku. Haana kunditorera asimba. Haana kunditorera. Akatitsvagai huku. Ndikuita sei? Asi handiti muti akatora huku mudanga umu, akanditora huku mudanga. Handizvo, handizvo, handizvo. Akati endai motsvaga huku. Mukatora huku yenyu mudanga. Tikatora huku. Akatora huku mwana wangu naasara asimba. Aiwa huku yenyu muri ku ai nyaya yehuku yatonetsa pano huku. Ha huku. Imi tengerai baba yenyu huku. Ha huku mudanga umu. Muriplace huku iwe. Yaive huku here? Imi asavira wangu iwa kudai ndaivaziva ka. Vadosera huku iyoyo. Yaive huku iyi kana chave chii? Chingonzi huku huku. Huku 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 yangu. Eh, eh. Makatorerwa huku muchinzi mushandirwe nenyaya yekuromba musingazivi. Handobaakudza kuti mishonga yakapandwa. Vana vakafamba vakaudzwa nemukadzi wenyu vachinzwa kunzi baba wenyu mishonga yakapandwa. Ini mauya kwandiri ndiri kukuudzai kuti mishonga yakapandwa. Nanhasi ndiri kutopenga futi. Ezvo muchasvika mucharuwa vana nemukadzi mberi ikoko. Wonzi n'anga yenyu yaya mandiendesa. Apa mese ini handikuziva. Vasekuru hazvina zvadziri kuramba izvi. Mavataura ndozvadziri kutoteedza kuti tiyambuke. Nharo dzacho, nharo dzine homwe, tateguru we. Ii, aiwa. Imi idyai vana venyu, havasi vangu ba. Pedzai. Kana vana vacho ngavasarurwe ndindise ndingaombekwe ndichinzi ndine handina mukwasha here. Mishonga yese yakazara ndovapa vachiita vakwasha. Zvino handinzi mangwana ndakavarombesa. Aiwa kana. Kana zvinhu zvaipa zvaipa ngazvipedzwe. Kana zvachata zvadii? Zvashata. Ingobvuma zvinhu zvako zvachata. Ndini ndaita yokutanga here? Tiri kukumbira yamuziva kuti titi zvibve zvashata kazi. Aiwa. Tiri kukumbira yamuziva. Dai ndandiri wekutanga maiti aiwa zvechokwadi ndimi matanga kundirevera kuti zvachata. Zvino veduwe vanhu hama dzenyu dzekutadza kuverenga kuti vanhu vangani. Ini chaya ndashairwa pangu pekuti ndipinde kuti ndiri wechingani. Zvakangodaro badzi muda kushandisa kapfungwa kaya kevarwi vehondo kaya manje takangosangana kaipapo. Ini ndichakushandisirai kamusingazivise kamunoita kuvana venyika. Nekuti makajaira kangozviita. Ndokwatinongoitawo. Handi zvinhu zvenyu ndozvazviri kushanda kuvana zvichingodaro. Nezvaamai zvambuya zvichingodaro. Saka tongozvibatanidza pamwe chete zvinongoita saizvozvo. Zvazvinongoitawo. Ndiro chakadai. Haidika kokuti tingapedza taita sei? Akomana hapana asingatsamwi akomana. Topedzisira tichangotaura zvakanaka, topedzisira takutopopotedzana pano, topedzisira takuitirana zvisiri izvo. Ini ndobva ndati ndidzorera kana ndigona nehanzi vana vako vakajairira nevazukuru vako. Ini ndoro netwangu. Pana munhu anotsigira kutaura nyaya yakadai asina paakatsika zvekuni. Aiwa kana topedzisira takuti angatibangidzanika. Ndiro changamire. Ndozvine zvakunetsa manje. Topedzisira ndakutaurira mhuri yako kuti a sezvo imwe mazokundataura kuti murume wenyu uyu akaita zvakati uyu. Imimi muri kundipupurira kuti zvokwadi tanzwa nekufamba. Nekwehuku nekwehuku kwauri kutaura wega. Mishonga yacho wataura wega. Saka ipapo ndopatinozopedzisira takuti i zviri pano kuti ndikubatsire ndichiita zvekukumbunyikidza hazvigoni. Asi ndopedzisira ndakutobatsira hangu vanhu ndakubatsirwa. Izvozvo. Asi mukubatsira kwacho ikoko ndopatenda kuti ndakuda kumboona kuti baba ava ndikuratidzei imi kuti vakaizviita here ati havana. Vakaibata here mishonga yakadai yazopanduka kana sikati havana. Iko kwamai toenda vakapusa chaizvo. Dai nekuti dai nharo dzese vasingadziiti. Dai vakaratidza nyika yese kuti vakazviita here ati havana. Pane zvinoitwa kuti umuone kuti munhu akazviita ati havana. Chete. Ukaona vanhu vane nharo kudai so. Ina handiperere pamuromo chete kakutaura. Kana iye haapererewo pamuromo. Saka tasangana vanhu vakadaro. Isu tisu tinotaura kuti vakomana kaberera matumira kuno ka tariita usavi. Shumba endesa musoro. Ndiro changamire. Tateguru wangu waita usavi. Ndiro changamire. Ndakagara pamwana mudiki asi handingambopikiswe newe nharo dzese dzaunipikisa idzi. Ndichatozopedza ndaratidza nyika yese. Nekuti nharo dzauri kundipikisa pamusoro pezvinhu zvawakaita iwewe. Wondipikisa nhasi ndichada kuratidza nyika yese kuti mamuona murume uye nharo dzaaindipikisa nemaitiro ake mazozviona kwazvagumira. Inini handinzwaro kwauya kuno kundomagumo kwazvo. Ndiro changamire. Handidi handitombozvidi zvezvi. Ende handifunge kuti ndinozvitarisira izvo. Handisini yokutanga ndatanga kuzvitaura zvinhu izvi. Handisini ndatanga kuzvipupura zvinhu izvi mhuri dzako dzese dziri kupupura. Iwe chaiye uri kuzvitaurira wega nemuromo wako kuti ndakabata mushonga wakati ndikazoitirwa mushonga wakati ndikazotemerwa apa. Kwese uri kuudzwa kunzi wakapanduka. Ndauya wauya kwandiri ndiri kuudza kuti wakapanduka. Wakunditi chena kundichenamira. Sezvawatanga kundiitira pakutanga. Anditanga pakutanga kamatareko. Mungu changamire. Kutotanga kuda kuvhundutsa vhundutsa. Muno hamuna mauto muno. Uto remuno mundini kana kwauya rechipiri ndinoriita mukadzi. Ndozvandakuchokutaurira manje. Ndinoriita mukadzi rechipiri racho richauya. Zvokwadi kudai. Nekuti ndikada ndinobatsira mhuri dzako chete idzi. Ndobva ndachivataurira kwanje kuti chiitai zvinokupangidzai nezvinopangidza nyika yese kuti aiita izvi ndiyani. Basi. Moenda futi kuwairesi kwamabva nakoko. Modzokera futi kuredhiyo kwamabva nako. Taura mega manje kuti vakomana ka chindinunurai manje. Mune makutaura mega ipapo. Kwete kuropodza kwamaita kuya. Haya madzibaba akamuyanza n'anga yakanditorera huku huku ikazishandisa ikazidaiwa ikatenderedza mumoto paya. Hamuzvitauri bazviya. Makaendera vasina zera nemi. Imi munotoda imi. Ndini ndine zera nemi. Vanhu vane mishonga inopanduka kuita nyoka nevanhu vane mishonga inopanduka kuita zvinhu zvinovata nevana nemishonga inopanduka kuuraya vana ndivo vanhu vandinoda ini yakaenderana neyangu mishonga iyoyo tinowirirana. Ndiro changamire. Hamufaniri kuenda kune n'anga dziya dziri pasi pasi padziya. Munofanira kuendera kune n'anga dzine mbiri yekuita zvinhu izvozvo sekwamaunzwa ikoko. Muti vakuunzai vanopenga. Vautanga kuunza imimi pano imi nedambudziko renyu guru guru kudai so iyi vangangokuti endai kwanhingi kungokuswededzai kuti endai iko kungokurasirirai mushure menge matobuda pachena kuti tiri kutsvaga rubatsiro kwete mabudiro amakaita pachena aya vokutsvagirai n'anga yekungoti ingoendai badzi kungokurasirirai vanenge vachiiziva kuti iyi mukauya makadai inopedza nemi mukauya makadai inopedzera nemi inini ndozvandoita inini ukandiurira sekunge mukadzi ari kumutuka gore ndinoendawo kashanu ikazokutsvagisa huku iyoyo uchitaurwa nyaya iyoyo yekuti mushonga wako wakapanduka uchibvuma kwandiri ndokwawadheerera handa kutokupangidzana kuti kamitiro kawaita ikako inini handiiti kuizvozvo vana vako vaende wangatouraya vako vana ndiwo uchaita nyama inini handiiti kuzvawaita izvo kana wanga uchiyera homwe yandigiri uchiona kunge akakadai so ndichakuratidza kuti homwe yandigirika inozara kupfuura iwe chakuratidza kuti uri mucheche zvishuwa Unganditaura kuti ungasekerera iwe uri ipapa uchiita nharo dzisina nebasa rese uriwe wakarombera mishonga isina nebasa rese. Wondi Tinoda kutanga panapa. Chikonzero chakaita kuti amai nemwana sikana vazofunga kuti regai tinobuda pachena kumhuri yeZimbabwe titsvage rubatsiro chii? Kuronga takanga tangoronga vamwe vachiti ii dambudziko ratasangana naro panapa. Dambudziko rei? Kumhuri. Ehe, rei? Eh. Uyu eh. akanga anogara kuno kuHarare. Mm. Akanga achitifona achiti ndiri kudzipwa. Mm. Ndiri kuona chinyoka. Mm. Kwakuya mukomana. Mm. Waanoteedzera. Mm. Ane chinhu chinofamba mwana wake aiti ndikuona nyoka uchitoona kunge kuti ndiyo shida meno mm. ah, taurike vamwe vamakastika zvake kamutizunza anogadzika anogara pasina chabuda mm. saka matambudziko acho ini onotema yekurwarawo mm. ndofuma ndichitoita basa handirware zvoti basa kutanga mwoyo tombofunga kuti mokunyepera kurwara ndichitosimba asi andinorwadziwa mm. zvine makore mm. Ah, inenge zvisi kumishini kwese mm. vaexray Zvese ndakatorwa. Eh, ndaifungidzira chibereko chine kenza nemarwadzo achinoitwa mm. ngeronda nyoro reri. Ehe, ndizvozvo. Mm. Chinoenda paitwa IV yake inoitwa kadzi yeongororo chibereko. Eh. Zvese nescan chibereko chacho zviri right. Eh. Asi problem haisi kudini? Haisi kupera. Mm. Apa vanhu vachitsvaga vanotidini? Vanotibatsira. Tsananguro topiwa asi kundiso pasini? Pasina. Tsananguro dzainzi chii kwamaipiwa? Tsananguro eh. inini ndaipiwawo tsananguro dzemune chinhu chamakadini chamakajesu asi zveshuwa ndichizvitenda nekuti eh, pane chaka ndakambonzwa makore kunga ten years dzakwana eh. chaindigara paura chozoitwa kunge nzwara dziri kudini dziri kumara kudai chigumira ndatangira dumba chidzoka futi panenge usiku ndandipa nzvimbo kwandipona yacho ichinzi asikarari asi ndikazopuhwawo munamato newechipostora chakazongobva chadzika bai mudumbu mm. kunzi chakaparara here kana ndicho here chinotidaro handina kuziva mm. saka patakazopafunga kuti ah nhai baba ini ndafunga ndii ndakafunga pfungwa idzodzo mm. ini ndafunga kuti tonzwa vamwe vachienda kuredhiyo kwatete tiruda kuye wachitaura dambudziko ravo wachiza wachipupura takadini takabatsirwa tadii kumbotsvaga nhamba dzavo tadii tavafonera titaurawo dambudziko redu tonzwa kuti vanoti chii vatambodzitsvaga chipo hwana vamwe dzisingaite mm. saka uyu akazoita accident musikana ndiye akazowana nhamba dzacho anogara uchegutu mm. kuti tese tinchifona newanaka eh. mvadziwana ndikazotifona kuti ah ndikazobata tete waya wakati uya chipiri mm. mufanira kusvika na five omapo pai pastor fm eh. inini tochidini saka mukomana iye nemwana wake eh. tese tinogara uyu ari kuno kuharare uyu akabva kuchegutu ekuita accident baba ndikati ah imi maifanira kunge muchienda baba nokuti ndimi ani Baba. Ndimi baba wemhuri ndimi samusha kutoti mm. amai fese fese ndichikuenda chinomirira wana mm. imi hamuna charo chekuzonzwa kutaurirwa chakasiyana nechekunge uchinzwa wega mm. dai pasina kuti ndino dambudziko ini ndaifanira kusara muchidini muchienda nemhuri mm. ndobva kuti ah, saka imi chidini chiendai chine chinzwa kuti zviri kufamba zvavanoti kudini mm. vanoti vanouya here kunokumba kuti vanoti mhuri yacho huyai here mm. kuti vanotsvaga vanhu vanotibatsira here mm. izvo tangowasiya kudini kumbobva tachiuya isusu mm. takatozorara kumba kweuyu mm. Kuzongo makaidzoka yedu kumba asi kudzoka kwatakaita kumba vanhu vaifona mafoni ekuda kutibatsira mm. takazongowana umwe akati ai ndogona kubatsirai dambudziko renyu mm. uyai kwamakoni mm. avakatadzoka vanga vatora mabhegi vatatongoenda nemunhu uye vatasvika kumba akaita zvakaitawo saka pakubva kwakakuita vana vamanje uku uyu akudzokera kwake kuharare aripesana mukoma uyu akuendawo chegutu ndopakazoita chi tsaonai eh. Ini ndaitoona pandakatanga kudzipwa ini ndanga ndatanga kunzwa kuti ndakadzipwa kudai mm. kuva ndatoona shamwari dzangu ini unzwa kudzipwa mm. panguva yatinosunga zvinhu zviri spiritual takangoti pamwe kurwara pandatoti ah, ande kufamasi kwataenda kufamasi mm. eh, zvikanzi onai doctor namafamacist aya hati kungokurapi kwabva ndaonekwa zvanzi matansels eh. kwabva ndadzoka kumba ndapiwa mishonga yacho yandakatenga eh. ndakaita one week no change ndobva ndashamwari dzangu aimi handiri mbotsvaga vanobatsira but ndokumuprofita kwatakaenda eh. ndobva asvika tasvika tasvika mhepo yakahaka pandiri hanzi akatoda kumuuraya zvakawanda zvakataurwa vachitenga ambuya vangu ini kwabva ndapiwa munamato ndapiwa munamato yee ndakashandisa three days then ndikashandisa mazuva matatu ndikapedza kushandisa munamato ndebva ndanzwa kurota yange dzikirira zviye vanda ndichidzipwa urwere uye bva dzokera pakare asi pandakatanga kushandisa kudzipa kuenda ndakusakunzwa ndakatanga kunzwa tsinga iyi yakatanga kudhonza iyi yekusaidi kuruboshwe nemashoda asi saidi ndakatakura simbi mapetekete ndakatakura zvinhu zvimasimbi eh. achirema zvobva zvamboya mumaoko mese umu achitanga kudhonza kubaya kunge mune tsono ndainzwa kwakubva ndazoenda kune vamwe apostol ndaona uku hakuna chiri kufamba ndaenda kuapostol eh, ndobva wasvika ndobva wanditsanangura vakati baba wenyu ane mushonga wakatora sati wati umboenda kuhondo vaenda futi kuhondo watora mushonga wekusimbiswa ndomushonga yakapanduka zvese akatsanangura zvaimamirira zvakaita akati wanyoka kudidi hmm. ndobva ndapiwa anointing water zvikanzi munosvika mumbaiswa kanzi munosvika motsava kudai kutowa imwe moisa pamoto kuti ipise moita zvekufukira nekugeza ndobva ndasvika kumba ndikati neshamwari yangu iyoyo eh, chiregedza chii ndokumbira murume wako uye kumba kwangu ndiite zvinhu ndiri ndega handizozvi zvinozoitika kobva ah, takumbira ndobva taya kumba ndati rege ndiite munamato iye pandangonobata apa kuti nditove nditsave kudai ana vatanga kutoscreama spirit yakabva tanga kutoscreama zvaitonzwika nevanhu vari kure. Noise yacho nawo makatomboya chii chiri kuitika kobva ndakufukira andavatanga kurutsa because spirit yakanzi iri mudumbu mhepo yacho Yauya mhepo yainzi iri mudumbu. Kwandanga kurutsa ndapedza kuti ndipinde mudhishi mukugeza hanzi mhepo yacho yakaramba kupinda mudhishi ndikati handipindi svika wandirofa kushamwedza naye kobva afonera munhu mubatsiri uyu kobva ati ndoita sei zvikanzi ramba uchimwaya mvura iyeyi kusha mvura iyeyi uchimudira mvura iyeyi achindida kusvika ndageza pese paibatwa nespirit waiti ukapadira mvura so waimanifesta kuchema kuye kuscream musana pese kwese kwai pese panenge kuguma ndobva zvaperazvo ndobva ndandatanga kuchema nchiti ndikuona baba wakamira pamusiwo nenyoka ndozvaitika izvozvo svika ndichingofambawo ndingodii dambudziko imbotengera anani nekudii asi hazvisi kunyatsoda kupera pandikaenda kumusha patakatanga kuenda nemubatsiri ndanga ndakutonzwa zviri nani kuti handichambonzwi pandikakunotsika kumusha ndanga ndakafutorwara pekare kutodzokera pekare pazvaiita zvinhu izvi handisi Ko vana ava vakafa vachibva kupi vaviri ava? Waibva kumusha. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.